atibatike zvechopu-chopu. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zvinhu zviya zvatanga manje. Iko zvinezvi tinoda kuti timboonesana timbonzwa kuti mastreets akamira sei panyaya yeBU number 3 iri kutenderera nyaya iri kunetsa. Iko zvinezvi ndakapa vanhu vese mukana ndikati munhu wese ane chekutaura. This is the right time. Imimi taurai zvamuri kuda kutaura. Nini tobva tangoita zvatinoita mazuva ese because this is the people's platform. Saka toda kuti timboteerera zviri kutaurwa nemumwe munhu panapa pamusoro peBU number 3. Zvichida zvinogona kubatsirawo kukurodzawo brain kana kutiwo kuita sei mafungiro emwana wese wepaZimbabwe. Tiri kumada pano namba ndidzodzi dziri kubuda pachivhitivhiti pascreen. And in case kune vanhu vari kuzoda kuzoziva nezveflyer iro richange richipota richibudikira ikambani inoregister companies vanhu vasina mawork permit nemastudy permit muno muSouth Africa inonzi Education Research. Saka munogara maibata motaura navo namba dzacho ndidzo dzinenge dzichibuda paflyer papo mukanyazozuma flyer zvakanaka munoita mushiningina ende ndichaita nchidzi display. But zvamanje toda kuti timbofambira nyaya dziri kupisa pastreet, nyaya dziri kunetsa. Regedza tingoteerera kuti zviri kutaurwa panapa. Kana uchingone something to say sekutaura kwandazviita kuti musa hesitate kusenda angava ma voice messages even ka video clip kako uchitaura nyaya iyi. Kulendi kurishei. Kulendi imwe ndi mune zvivhitivhiti zvinoterekwa nevanhu vakawanda. Panyaya maelection kuZimbabwe kwedu vanhu vanofanirwa kuti president avhotegwe neparliament sezvakaitika kuno kuSouth Africa. Imwe hamukwanisi here kuudzawo vanhu chokwadi chii chakaitika kuno kuSouth Africa kusvika vanhu vavhotere president avhotegwe kuparliament. Handi kunoku mapresident angagara ariko nemaparties awo ese nobva vakaenda kumaelections. ANC ikatadza kusvitsa 51% kosi kubva kwese. Saka ndipo pavakaenda kupi pavakaita unit of government DA ikapinda as a vice president. Papresident apo pakakombita Malema naRamaphosa. But nyaya yanga iri yekuti paka-amendwa remutemo kana kuti chii, asi kuti akatadza kusvitsa 51%. Then takuenda kuparliament toita vote, but mapresident anovhotegwa each and every year kuno kuSouth Africa. Saka waya musingatsananguririwo vanhu vakuru kuti hey zvakaitika kuno South Africa zvakamira zvakadai. Vanhu vave nechokwadi zvokuita sekuti kwai kuSouth Africa president inovhotegwa neparliament. Hai, hazvisi izvozvo. President akuno kuSouth Africa iriko. Unoona. Asi kuti mukuru akatadza kusvitsa 51%. Inodiwa nekuti uve wakazvimirira as a president weparty. Unoona. Then panyaya yevakomana vari kumushaku vakuti Chamisa wakanyararirei kana kuti chii, vanoda kuti ataure kuti kudii. Vakomana vose veMDC masenior members, vana vose Mwencube, vana Tendai Biti, vana Skala, vanhu vose ndivo vanhu vakatanga kutengesa party kutanga. Vanofanirwa kutaurirwa chokwadi kuti imwe ndimakatanga kutengesa party. Reason yavakabuda unatsvangirai pakutanga MDC yakabatana ndii andi vakatengwa. Ngavauye vatitsanangure kuti takabudira mumwe unatsvangirai nemhosva yakati, then tione kuti havasi vatengesi here. Kusvika Tsvangirai avo vati vakomana hatidzokerei tibatane, chero ukada kutarisa maclips aripo Tsvangirai akavabvunza varume takakonana papi, hatidzokerei tibatane. Ndobva vakadzokera vakabatana vakaita MDC Alliance. Zvikabuda zvakanaka. But ivo ndivo vakatengesa. Nhasi voti kwai Chamisa unonyarara. Chamisa anga akagara chingori nematsotsi, angari behind futi Tsvangirai. Then toenda pana Chavangu. Vakomana vana Job Skala, vana Tendai Biti, vana Munzura maloya. Vanga varipi pakaitwa marecords naChavangu. Kana vaida kuti munyika murambe mune zvinhu zvavakaona kuti hazvisi right, vakadii kuti ivo vabetsere Chamisa kuti zviri kuitiwa izvi hazvisi, but vakamusiya vachiti nokuti ndiChamisa.
vatengesa. Saka toda kukumbira kuti kana muchivabvunza vabvunze mubvunzo yekuti why makarega Chavangu patime achita marecalls maloya muripo. Ende vauye vatikumbire regerero kuti ndivo vakatenga kutengesa nyika. Wanawo zvakurwadza munhu wese kuti ZANU-PF iko zvino ikaite 2030 vanyura vachisina mukana wekuita mari sezvavaita. Saka iko zvinoda kutumanikidza kuti zvaipa vakatanga kutengesa nyika ndivavo vani vavo. Ndovatinoti pasina kunyange vakaita sei akata chivindi chekutaura sei vana Skala nanani. Hakuna munhu ari straight ipapo. Chamisa woga ndiye munhu anotori straight. Ndosaka wakaona chero achipiwa asari ari akabata chitanda naTsvangirai because pavanhu vose ava vavadoona kuti vatengesi. Saka mutengesi haachinji. Ande varume ava chero vakaita sei hatifi takavavhutira kuti chero akaita chivindi chekudii kana vasina kuisa Chamisa pamberi ava vanhu vose vatengesi. Zviri nani kutongouya mumwe munhu asina zita pane vanhu vose vamwe muri kuti ningi une chivindi vane zvivindi zvokutsvaka mari dzavo. Toenda chero kuna madzibaba veshanduko. Varume ngavanyatsokuziva politics yakamira sei kuZimbabwe, vachitarisa chero utsinye hunoitirana vanhu veZANU-PF pachavo. What about iwe opposition party? Kuda opposition party madzibaba veshanduko vaudze hazvirevi kuti ita zvinokusungisa uchiti Chamisa uchanditevera. Asi iwe woga anoda party. Vanhu vazhinji tose tinoda opposition party but hatisti zvinhu zvokuti at the end unopedzera wava mujere woti huyai munditore mhosva yako uri wapara uri woga. Saka politics hadzisi dzekuti kwai ningi uchauya wachinditeverera. Nyika yedu yeZimbabwe is not free and fair. Saka ngavaudze kuti tose tinoda opposition party but hatiti zvinhu zvinoita kuti ndinosungwa kana ndoita zvinhu zvinopedzera zvandiisa kuti mhuri yangu itambure. No, hazvisi right. Mira pakuopoza. Asi kana muri masiya anouya achida kutsvaka nyaya muchiita sekuti makamirira triple C, garai ikoko kujeri kwacho. But kana uchida kuti uri munhu arida change hazvirevi kuti unoita zvinhu zvinokusungisa nekuti history yakudhara yekuti unofanirwa kusungwa kugoita kana ndio zvakafanana nevamwe vanhu vanoti kwai toda kuti Chamisa aende mberi arohwe. Zvaro zvakudhara izvozvo. Iko ndiko panoshanda metsi. Tsvaka nzira inoita kuti usvike. Noti kuti urohwe kuti ukuware nokuti kwai ndiko kuratidza kuti wakashinga. Politics haishandisi kurohwa sewa kwemunhu. Saka taurai chokwadi kuti varume vana Tendai Biti vabvunzei kuti tine mubvunzo yatoda kuvhunzai kuti vanhu vari kuti ndimi vatengesi vekutanga sei makasiya MDC pakutanga bato ranga rakasimba kusvika pari nhasi vatengesi. And 2, why vakanyarara tizii time yaChavangu.